madzana mbwanana atirikitirwa nevakuru ava anobhowa. Nai Kuliend, mawandire akaita zvirema ihama dzavo dzavakapa idzo mana kona kuda kutanga kutishamisira nezvinhu hazvisizvo izvi zvokuda kuonererwa ukambena nezvirema. Makambozviona kupi izvozvo zvokuda kuumba vana 2030 nezvirema? Mungada kumiramira nezvirema zvirema baba vachisora vakatadza kutogara muofisi vaita basa rinonzi vaita basa rokupushana nezvirema. Department iroro hakuna department rinoona nezvezvirema. Vagadzirise mari yavanopa zvirema zvese. Vakangokona kuti ipapa pavari pavapa mari dzosira chitambisana nachivhaedzo vati zvirema nyoranai ikoko. Kune machairman ezvirema. I once been a chairman, handisi chirema but ndatoshaya kuti vanhu vanganomirirwa nani. Ndakambonovamiririra ndichifambira, hakuna zvinobuda. Mari dzese dzavanenge vachipiwa nemadhona dzopera kurohwa nemakoronyera avo mukati momumo. Chinhu chese chese chinongonzi ngachiuye chizobatsira vanhu chinofanira chanzi ngachitange chapinda mumaoko ezanu. Vachirya mari vanhu vanoona nezvemadisabled vanosora vachipushana nezvimavhiri ndokuvabatsira ikoko. Nhasi mochiita imi muridzo munopushana nechirema nemavhiri echiwheelchair chevanhu ndomunhu wakaremara kuti muonekwe kuti muri zvadii kuti chii. Ipai vese kupusha mwana wamenyu hamene kuda muzukuru waipusha iye. Kana vachirevesa kuti vari kuda kubatsira hakuna kupa mota. Unoidii munhu akaremara uko achindoseva nomujonjo mota yakamirapo? Unosvika riini achipiwa mari iyo yokundodira fuel achindepi nayo mari motikari yacho? Ungopa vanhu zviminda, mopa vanhu minda muchavatorera, mopa vanhu zvimota zvamuchavatorera. Kana ndakupa gara uchingondinamata chete uchindinanzva kumashure. Ipai vanhu zvinhu zvinooneka, mari yamunovapa every time zvangataurwa naKuliend zvokuti vapei kana $20 ayo pamwedzi. Mune vanhu vari kukaura mune zvirema imomo muHarare mune zvirema zvingani? I know a lot of vanhu vari disabled muHarare vakawandisa vakaremara zvinototyisa kuti umutarise so. Mosora muchipa vanhu vatatu nokuti saka tese toenda ikoko takambotaura paya tikati isisu imi vanhu vane vanhu isu vanhu tine vanhu vane vanhu vakaremara handei nezvirema zvedu mustreet umu muzvione kuti zvinosvika mamillions mangani. Muti bhowa stereki sora pushana nezvingoro pushana nezvinhu zvinongonyadzisa zvega zvomurume mukuru president anosora achingoita zvinhu zvisina nebasa rese zvisingaonekeri kuti zvinobva nekupi zvichienda nokupi. Vanhu vatatu ndo vakaremara muno muZimbabwe vega. Mari iye yamakatenga dzimotikari idzodzo kana dei makati dhora zvingadai zvichita pfungwa dzenyu hadzifungi. I don't know kuti maadvisors enyu vanhu vakaita sei vasina kana nenjere yese. Tora mutsvangu kuita advisor unongogona kutaura chirungu asingazivi kuti unochitaura pai. Chicho chakadaro chicho chakadaro ichocho chokupa vanhu vatatu matopedza so mungoda kuti mungoonekwa chete. Nhau izvozvi nyuzi dzinoita 10 years muchingobuda panyuzi murimi. Fuck off man.